right. Muri yeZimbabwe nhasi tadzoka zvakare kuzimuri kudare kwasekuru Musundagore. Sekuru Musundagore makasimbere? Munosimbera chibanda. Aiwa tinofara zvedu. Tichakumbira kuti mutitaurise mbichana. Sasekuru ari kufara ka asi hamusi kufara here. Aiwa sekuru ari kunakirwa. Handitika zvavo nevazukuru vavo. Handitika tangoti tingouyewo panogarisa katisina kusvika padare katichiona kuti izvi zvifamba sei. Ndokugona ndosaka muripo mukapfuura muchitiona muchiona kuti mabasa ari kufamba sei, vazukuru vari kubatwa zvakanaka saka muripo muiwana chibari nekuti imimi ndimi vapupuri vamangwana mabasa mamwe atinenge tichibata kuti zvinhu zviri kufamba sei, vazukuru kubatsirwa zvakanaka here, vazukuru kubatwa zvakanaka here. Ndo mazwi ndisaka tichifanira kuti kusvika kwenyu zvinhu zvakufara zvikuru sei. Vana Gwenyambira aiwa tinofara zvedu vari seiko sekuru venyava. Handitika hapana munenge ndakangangwa manager manager weng'anga nawe nyiri kunetsa kaini. Hanzi ing'anga rudzi inoita manager. Handitika tikuzviona. Saka sekuru tinatsotiudzai kuti chii chiri kuitika mazuva ano. Aiwa zvakanaka vachibanda kuuya kwamaita nhau yandaita kuti musvike mukati menzvimbo yene tafarira kusvika kwamaita. Tine nhau yagere yatinayo yanoita kuti ndizive sekuru zhinji, vazukuru vanoda sekuru Musundagore nekuvazukuru vanofarira sekuru Musundagore. Handitika tine nhau dzatiri kusangana nadzo kuvazukuru vangu. Vazukuru vangu vanenge vaine shungu kuti vaonane sekuru Musundagore kuti hana dzavo dzinenge zvichiona sekuru Musundagore, hana dzavo dzichivati zvakare ende kuna sekuru ani Musundagore ndikuda kupona kwenyu. Asi vazukuru vangu vari kuzosangana nematambudziko ekuti vasati vasvike kwandiri vari kusangana nematsotsi akawanda. Ari kuzovati ndivo sekuru, ivo vanhu vava vari vanhu kushandisa mazita angu vasiri inini. Nauyandira kutsanangura kwavazukuru ndovazive ndekuti zvo vakaenda kuFacebook sekuru Musundagore havana page. Munogara muchizvitaura izvezvo zvekuti muzukuru pese pauri kuona page rine picture yaMusundagore richinzi ndaaMusundagore, ziva kuti aMusundagore havana page. Ndoka ndakatati vazukuru ini ndinowanika kumamedia nekuti mamedia ndo vanofamba vachiona mabasa tose atiri kuita, vanosangana navo zvakare mavanenge vachifamba. Saka ndikutaura ndizvo, ndakataura ndizvo mamedia Chibanda Media, Sly Media, ana Zigo, ana DJ Spark, ana Tichkaji, ana Saint TV. Ndofunga ndoma media atinoshanda nawo munyika mupi atinoziva ari pedyo nesu. Ndikuti makationa ikoko tedzera zvuda mamedia kwete zvamuri kuzoona mapeji kwamunosangana nevanhu vanenge vachitora mavideos emabasa atinenge vachiita vacharongedza vochinja manhamba votanga kuisa manhamba avo votanga kutora mabasa atikaita isusu votanga kuti ndo vakaaita. Ndikuti vazukuru vangu musarasike, ndikutizvo nhamba dzasekuru Musundagore ndira kukupai zuva ranhasi. Mumwe nemumwe kwaari abate nhamba dzipi idzodzo. Tichapa nhamba dzidzi na46 kupedzera ndika. Nhamba dzangu dzekutanga dzinoti 0771 384 100. Nhamba idzodzo ndidzo nhamba dzasekuru dzekuti change ukaenda paEcocash dzinobudisa zita rekuti Oliver Dzviti rinova zita rasekuru rokubereka. Saka zvakadaro ndikuti vazukuru vangu ndiri kuti teedzerai nhamba dzandataura. Kune nhamba dzamuchapiwa namaneja zvakare dzinova ndidzo nhamba dzedu dziri mbiri nedzatinoshandisa. Takamhenge tine netiwani but panguva ino tichaishandisa stering inoda kwei ndokuda kwevanhu vari kuchinja manhamba vachivhura mapeji vachizoti ivo ndivo sekuru Musundagore. Saka muzukuru asina kusvika kwandiri ari kuzopa chichemo abva kwaanenge abatsirwa. Vamwe vari kutambirirwa mumabus stop, vamwe vari kuchungurwa vasati vasvika, vamwe vanotambirirwa mutauni, vamwe vanotambirirwa kuairport nevanhu vachifunga kuti ndisekuru Musundagore. Sekuru Musundagore ndakati vazukuru vangu mese ndiri kutambirirai panonzi paZimuri Park, ndo panoenda kombi nekutambirai yevazukuru vangu vandikati ndivachange vachikutambirai. Ende zvakare ukasvika padare pasekuru Musundagore ndakatiwo kuona varume ava vari muno mava Magwenyambira iwaya muri kuona aya wasvika mudare mani masekuru Musundagore. Uyezve musekuru Musundagore ava vacherechedzei muvaone. Ndini sekuru ine akataura kuti ndine vende
ukaona sekuru vane vende woziva kuti wasvika pana sekuru Musundagore. Ukaona munhu asina vende ziva kuti handiwe sekuru Musundagore, nekuti ndiri sekuru wenyu. Muchiuya kwandiri handii kuti ndikutyidzirei, asi munouya kuti ndikubatsirei kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndogara ndakataura kuti shuviro yangu ndeyekuti mese mufare, handigone kukufadzai nguva imwe chete, asi kune vamwe vanotokunda panguva ipi, panguva iyo, asi shuviro yangu inenge ichida kuti mese mufare. Saka ndiri kuti kwazukuru vangu, musangobvuma kuenda kwese kwese kwamusingazive, musangonzi matambiro mukuenda kwasekuru kwamusina kugutsikana nako. Ndiri kuti izvo nhamba dzandataura idzodzo, fonai panhamba dzangu dzinopera na100 0771 384 100. Ndidzo nhamba dzasekuru Musundagore. Muchapiwa dzimwe nhamba dzangu namaneja wangu dzaachataura apa dzamunofona zvakare. Manhamba iwaya ari maviri, makafona pamanhamba yavazukuru muchasvika pandiri. Ndapota musateedze zvamunoona vanhu vakavhura mapeji. Vanhu vakavhura mapeji, vanhu vatotaura fesi yangu, munhu wovhura nayo peji, kuti imi motanga kufona muchifunga kuti mukutaura nasekuru Musundagore, monzitumirei mari, munenge musingataure neni. Vazukuru vangu ndine urombo, ndiri kuti izvo uya kuZimuri Park uone sekuru pa 6396 muna Nichols Diamond. Road yaunenge uri inonzi Nichols Diamond. Pajurohoro uri kuya pane jurohoro Matombo. Ndipo pamunouya vazukuru vangu, makasvika ipapo munobatsirwa neni sekuru wenyu, ndinokubatsirai. Koite zvokuti munonzi uyai kusangana newe mutauni, uyai tisangane, wosangana sekuru mumota, vokubatsirira mumota imomo, woendeswa panzvimbo yausiri kugutsikana, woenda uchipopota uchiti sekuru Musundagore unobata zvakanaka. Vanhu ivavo ndiri kuti izvo handisirini. Vanhu vari kutora mabasa angu vachaisa manhamba avo votanga kuashambadza vachizvita ivo ndini. Ndiri kuti vazukuru vangu arikuda kuya kwandiri, svika kwandiri undione, ndikubatsire, dambudziko rako rifambe nenzira yakanaka. Ndiwo mazwi andanga ndine wazuva ranhasi kuvazukuru vangu. Aiwa, mese vazukuru vangu ndinokudai nemhuri dzenyu, muve nenguva yakanaka, nevakakuberekai, nevane kuchengetai, nevamunoshandira vagova vanochengetwa, nekuti ndo vane kupai upenyu husingaperi. Vanoda kuti murarambe muchiwane chekubata, kuti vana mhuri yamukaberekai iwane chekubata. Saka vese vamunoshandira, nevane kuchengetai, nevane kuti upenyu hwedu huende kumberi, nevari kuzvitengesera zvavanoshava vegane, ndikuti dai mudzimu naMwari vazvikomborera. Manager, garai mapa vanhu nhamba dzamanzi muite sei mupe navaMusundagore, vanhu vanatsoziva kuti nhamba dzavamuri kubatika inhamba 2 chete. Saka sekuru ndofunga vadaidzira nhamba dzimwe dzacho, chitidaidziraiwo dzimwe dzechipiri dzacho. Zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Regai nditangidze zvakare kubva pane dzekutanga dzavataura sekuru, kuda vamwe vanenge vasina kunatsoziva zvakanaka. Dzinoti teereresai, dzinoti 0771 384 100. Regai ndichikupai dzimwe dzinotevera nhamba dzamuchange muchizofona. Dzinoti 0787 080 046. Ndofunga makateeresa panhamba idzodzi dziviri dzataura sekuru neni, ndo nhamba dzamuchange muchingofona chete kuti mukwanise muchinge muchisvika kuna sekuru. Ndatenda zvangu mhuri yedu. So zvareva kuti munhu akafona panhamba dzisiri idzodzo havasi sekuru Musundagore. Munhu akafona panhamba dzisiri idzodzo 2 dzatareva, zvichireva kuti havasi sekuru Musundagore, wakutorasika muzukuru unenge wako. Ende kana muzukuru zvakare uchinge wafona, usazoita imwe nhamba yaunonzi ndakuisa kunhamba iyi isiri nhamba dzipi. Nokuti nhamba idzodzo ndidzo nhamba dzenyu vazukuru, dziri mbiri idzodzi dzataurwa namaneja wangu, ndidzo nhamba dzamunoshandisa. Musazoita kuti ndidzo aiwa takuisa kune imwe nhamba, kana kunzi nditumire vari panhamba yakati, kunze kwekukodzero kunge zvabva mudare mupi munomu. Wakawana zvinhu zvisina kubvumirwa nenhamba idzodzi, kuti chesa izvozvo muzukuru wangu ndapota musaite izvozvo. Wakaona wadaidzwa nemunhu wasina kugutsikana naye, aiwa ibvo wanakana kumapurisa. Mapurisa vanosvika naye padare pasekuru Musundagore. Dare rasekuru Musundagore idare rinozivikanwa nevazhinji. Aiwa, ndinovimba mhuri yeZimbabwe kuti aiwa apo pajeka. Hanzi nasekuru ndichingosamaraiza muchidimbu, hanzi munondibata panhamba 2 chete idzodzo dzandakupai, makabata dzimwe nhamba dzisiri idzodzo havasi sekuru Musundagore. Kune vanhu vari kunzi ivo vari kuba mari vachishandisa chiso chasekuru Musundagore. Ende vakaenda kuFacebook zvakare, vachotoona vanhu vandosvika kuma12 vakatora fesi yangu vachiisa pamapicha pangu. Saka kana muda kutaura nasekuru Musundagore, nhamba ndidzodzo dziri kubuda pascreen dzavakupai. Pari zvinondoti chisarai zvakanaka.